DJ, let's communicate. This okay. Mugablega. Irmiri. Chamisa oye. Marondera oye. Gapidagam komana. Mugablega yo. Chamisa oye. Tinokutenda Marondera panguva ino tese vakagara pasi ngatisimuke tasimuka munhu wese tobvisa heti ndizvoka ngatibvisa heti tose. Thank you very much. Tadaro mungomudenga Ishe komborerai Afrika ngaisimudzire zita rayo inzwa miteuro yedu Ishe komborera aisu muri yayo uya mweya mutene uti komborere aisu muri yayo. Thank you. Takadaro takabisa heti toita mnamato musangano wedu musangano namari ndizoka zvinonzi mukaronga pasina mwari maronga pasina. Amani. So panguva ino ndibvumidzei kudana mufundisi wedu vombotipa vhesi doko wotipa munamato. Thank you. Tinotenda regai tivhure shoko raMwari kuna Mapisarema chapter number 32 tichaverenga verse number 11. Farai muna Jehovha mufarisise imi makakurama pamapururudzai nomufaro imi makachena pamoyo. Ngatipururudzirei Jehovha. Davida anobva ati, this is the day that the Lord has made for us. Ngatipururudzirei Jesu. Hallelujah. Vana vaMwari. Hallelujah. Vasina chisatani mumoyo. Hallelujah. Vanoda rukare. Hallelujah. Vasingafarire mhirishonga. Hallelujah. Vasingafarire kurwisana. Hallelujah. Vanofarira peace in our country. Hallelujah. Tingasiyana ma political parties, but Mwari watakatenda ndewa munhu wese. Jehovha ndewa munhu wese. Ndoda kunamata panguva dzino kuna Mwari vari kudenga. Asi tisati ndanamata ndoda kuimba hymn ipfupi pfupi. Mondibatsira vanogona kushaura kana kudaira. Tinoramba ndichinamata, tinoramba ndichinamata, tinoramba Zimbabwe, tinoramba ndichinamata. Vega
ngaitinamate. Baba vedu muzita ra Jesu Kristu, tinokutendai Mwari neungano iri pano. Yandinotenda kuti imi Mwari chinotangwa mamuri chinopera zvakanaka. Tanamatira kunzwanana, tanamatira runyararo, tanamata kuti Mwari tibve pano tichifara, tose nekupembera, pasina kurwisana, pasina makakatanwa, pasina kuvengana. Ndakutenda ine mweya wenyu mutsvene, ndinotaura kuti ngirozi dzekudenga ngadzizare panzvimbo ino, ngadzizare panzvimbo ino, kubva kufront kusvika kuback. Takutendai Baba muzita ra Jesu Kristu, amen. Muruna muritoko. Tinokutendai mufundisi wedu, amen ameni. Amen ameni. Thank you very much. Vari mberi tikagara pasi zvinofamba haditi. Thank you very much. Nokutendai nokunzwisisa. Chamisa hoye! Chamisa hoye! Chamisa hoye! Panguva ino regatoro mukana uno kutambira president wedu vachanga vari president wenyika ino kutanga musi wa 24 August. Baba vachamisa murina muritoko. Chamisa hoye! Ndava wedza munangagwa unodaka utadi vachamisa vanopinda chete. Tiri tose here vanourira nini mingo mudeka. Hoyo hoyo iwe zano sori ya sori waruza iwe. Iwe zano sori ya sori waruza iwe. Zvinowanikwa waruza iwe. Chamisa hoye! Chamisa hoye! Ngapindake mkomana! Ngapindake mkomana! Aniko! Munose mkamudega! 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 Chamisa hoye! Ngapindake mkomana! Riniko! Riniko! Munoziva zvino mavoko. President ndipmirai ndidane. Chamisa hoye! Ndibvumirai president ndidane mfano wangu takudzwa 2 minutes. Takudzwa 2 minutes. Uzoudza mayuti kuti basa ravo ndirei. Chamisa hoye! Chamisa hoye! Chamisa hoye! Chibuno mdenga uku! Kwete uku, kwete uku, kwete uku! Chibuno mdenga hapa! Chibuno mdenga uku! Chamisa hoye! Chibuno mdenga! Chiwe jacho! Shanduko Zimbabwe! Shanduko Zimbabwe! Shanduko Zimbabwe! Ibubugo ya Zimbabwe! Chekutanga masoko edu kuna wamunangagwa ndekuti chisiyana nezvekusima miti pa State House. Nekuti hapana muti uchamera kusvika musi wa 23 hauchadya. Chechitu kuna Munangagwa tiri kuti zvako zvekuti wakauya nefirst family iri first mafia chibuda naye muofisi. Tiri kuti kuna Munangagwa zvako zvekuti wakauya nenew dispensation iri new desperation zvapera.
Tirikuti kuna Mnangagwa wakauya nema men of God vari ma men of God zvapera. Tirikuti kuna Mnangagwa wakauya nema ambassador ari mambassador zvapera. Chamisa we Chamisa we pa 2 minutes zangu ndapa 1 minute. Hakuna rally ya Chamisa isha disrupt wa msangano ule mayouth. Hakuna rally ya Chamisa isha miswa kana msangano ule mayouth. Saka basa redu ku defend ya msangano. Pa rally yose mayouth isha defend. At every polling station tirikuda 20 mayouth anenga aripo. Ari ma peace ambassador. At every polling station tirikuda ma agents anenga aripo. Achibva from mayouth. Tabva ipapo basa redu harisina kuchengetedza vote chete. Basa redu ndera kuchengetedza na vota. Zvona kuti hapana wechikuru acharohwa chembere dzedu Mnangagwa siyana nadzo. Isusu hatisi kuti pachaitika violence nekuti bato raChamisa rinokurudzira peace, asi tiri kuti Mnangagwa mashoko angu iwayo anzwisisika here. Basa redu nderekufamba nemashoko ebalanced peace. Saka tadefenda vote tinorara tiripo tovhota tavhotera Chamisa. Chamisa we Chamisa we chikunobela chimwe chacho kababuda apa Mnangagwa. I doubt. Notenda murore maboko. Champion takutwa vari kuti mayuti kuti muone mabasa ende munovhota. Handizve tiri tose here siyabonga. Panguva ino 2 minutes amamkwada rova zvakata 2 President, Advocate Pastor Nelson Chamisa. Regarding Pamsoroi, my cluster leaders, Aripano, Aitebasa, Kutungani Tire Moya Kirikuana Pano, Tinokutenda Isakanyanya. Maximai Waye, Mr. President. Takurumidza kusvika pano tasvika mangwanani. Madzimai ari pano ati takuwara nenhamo, havana mari muhomwe. Vashaiwa mari muhomwe, vari kugara nevana vasingachaendi kuzvikoro. Madzimai ndiwari kugara nehama dzinorwara pamba dzisina mishonga. Madzimai tisu tiri kugara nevana vakuita zvemitoriro, Mr. President. Madzimai ari pano vauya vakakuunganirai vakati ngapinde hake mukomana.
August. Musi wa 23 August vana mai vari pano ngatitange ikumuka tomutse vana vedu, tomutse varume vedu, tomutse hama dzedu, tomutse neva vakidzani, toenda tisu kutanga usvike pa-polling station kovhota nokuti nhamo yananya kukiya isusu vana mai. Kana tapedza hatina kuperera ipapo madzimai. Kudhara kuya taisoti tapedza kuvhota todzoke kotarisa kuti tahwina here tiri pa-TV. This time mumwe namumwe mudzimai ari kudzokere paavhotera. Kubva pa7 o'clock tinenge taapo madzimai kusvikira maresults anamirwe pawall ndopatichapedzere basa. Chamisa waye! Madzimai waye! Mazvita ndamirirwa pano. Ayo mavoko tinotenda. Message yao is very simple. Let's vote big in this waka. Let's win big in this waka. Let's defend big in this waka. Munose mungabdaga. Munose mungabdaga. Vari pasa apa mungabdaga. Let's vote more big in this waka. Win more big. Defend more big in this waka. Mungabdaga. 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 Let's vote. Let's win. Defend. Let's vote. Let's win. Defend. Chamisa oye. Tinotendai panguwa inoi. Tinozvatese mamboti ngavemberi chimwe nachimwe chine nguva yacho ndizvoka. So ndakumbira our first lady, amai president vedu vauye kuno mberi vazokwazisa vana vavo. Mama vauya kuno mberi vokwasa vana venyu. Chamisa oye. Ramazuva chiuya. Munose. Chamisa oye. Mundu wese Mata. Thank you. Chamisa oye. Chamisa oye. Shanduka Zimbabwe. Shanduka Zimbabwe. Shanduka Zimbabwe. Makadi yenyu muri Marondera. Tinokwasa ine mufaro mukuru musi wa 23 August. Let's go and vote big, win big. Zimbabwe for everyone. Maita henyu. Tinotenda amai president vedu varore maoko. Chamisa oye. Chamisa oye. Panguwa ino regai tisimuke zvatavinga pano zvakusvika. President vedu avavi pano tigere pasi ndizvoka. So vakagara pasi tese ngatisimukei. Chamisa oye. Roma. Murabari choko. Thank you. Mama mnagayo. Irmiri. Oyo. Ngapi mkomana. Thank you. Panguwa ino takusira kuna president vedu avo vakaita kuti malai nemafoni amaitenga nemutongo mari yemombe aite dhula for 200.
Canada wa president wanyika dola 14 over to our president. Thank you very much, Sebo. I'm sorry. Bakomana gazisa mshina. Unyacho nzwika. Makunizwa huko. Pamsoroi makunzwa ere. Makadiko Marondera. Chokutanga ndoda kukutendai muziroverero maoko nekuya newandu hwakadai. Nditendedzei kutenda mweya mutsvene. Isu tinokumikidza kumweya mutsvene naJesu Kristu. Ndivo vanotichengeta munyika izere hasha. Ndivo vanofamba nesu nenyasha kwese kwatinoenda. Ndine mufaro kundauya pano nezuro. Kusera nezuro uno ndandiri kuHurungwe. Kunonzi kuzvipani. Kana chivaka nenyama. Rutsigiro rurikoko rupedza simba. Unosvika kuona zvigunwe zvapinda kuti tucha mumwoyo yevanhu. Unoona kuti kwese kwataenda nyika yazara neyelo. Marondera tinokutendai nekuuya neuwandu hwakadai. Thank you very much. Ndinoda kugamuchira vakuru vari pano, ma-MPs edu, our change champions, my citizen defenders, the broader citizen family. Mese mauya pano muchibva kunzvimbo dzakasiyana siyana. Chiri pachena ndechekuti ndonguva dzokupedzisira tisati tava hurumende. Apa chero Mnangagwa akada, chero akasada. Vamwe ndanzwa muchitaura muchiti musi wa 23 ndo pari kupinda mukomana, indakapinda kare. Uri kumashure vanamai Mukwada. Ini ndatowamo. Ndava ukaona maitiro eZANU-PF ndekuona kuti munhu ava mukati. Ike zvino ukabvunza kuti anotungamirira munyika ndiani, unoona kuti kune anotonga neanotungamira. Anotonga ndiye uya. Anotungamirira ndiye wenyu uyu. Opinda here mukomana? Opinda here mukomana? Zvino ndinoona kwese kwandinoenda vanhu vataura kuti munyika muno ngamuve neshanduko. Iye mukomana uyu zvaakuona kuti pashata. Pakavharwa unoona tapinda. Panotiisa muchizarira unoona tazarurirwa. Panoronga poison unoona takuidzova. Panoronga toda kutisira chikirimbani unoona chikirimbani chabata iye. Munoziziva kuti mukatarisa kwese kwatabva kukava jerye huri yambutsa. Akanga achifunga kuti waparadza pati yenguwo tsvuku iya. Akati mukomana wabva apera asingazivi kuti uri kutondibatsira. Wakatitorera zvaindikanganisa. Ike zvinoyela haigoni. Apa toda kumurova zvekwa maidemet. Hatisi kuda kagepi kadiki, toda gepi rakakura. Mamirira here Marondera. Mamirira here Magist. Isu hatiunze vanhu nemabhazi. Mukatarisa pano, tarisai muone. VaMnangagwa vari kufamba nenonzi mobile crowd. Vanenge vane chicken ini muhomwe kupa vanhu huku. Vanhu havasi kuda huku dzechicken ini, vanoda huku dzokudya kumba kwavo. Nyika yanaka.
munyika kuti hanzi ndioneko kuti ndine vanhu asi chatinoziva kuti vazhinji kumanikidzwa vazhinji kuchichidzirwa ndandiri panapa pasilovera masapuku nemadzishe zvikandi taona nhamo president madi kupinda nekukurumidza before 23 ndikati inda zvikandi izvezvi takuonekwa sana mujibha tiri kunzi tinyore vanhu mazita isakataura kuti zvaitwa naSmith munyika muno munhu ngaavhotere paanoda asi chinondinakidza ndechekuti munangagwa waunganidza zvaanogona ikeno wakanga achiti maticha for ED zvikanzi mahwindi for ED zvikanzi varoi for ED asi kuzotigona ndachera akaunza zvake zverima zvose ike zvino rufamba achita mabira munyika nyika haisi kuda bira nyika inoda munamato nyika haisi kuda zvokutsvaga vakafa kuti vamutswe nyika inoda Jesu hatina bakato hatina utane museve ipa nyika Jesu inoda kuyambutswa naJesu zvako zvokuda kudzorera nyika kumashavi bodo taramba wapinda here mukomana wapinda here mukomana ndimboona zvigunwe zvemarondera ndimboona zvigunwe zvemarondera ndimboona zvigunwe zvemarondera bye bye ZANU-PF bye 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 Nzara bye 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 Munangagwa bye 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 poverty bye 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 hopelessness bye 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 joblessness bye bye hakuna chero wakaita sei ndaiudza vamwe nezuro kuzvipani zvikanzi vachamisa muruda kutiitirei ndikati ini zvandoda kuita hazviso zvine basa chine basa ndechakakonekwa nearipo aripo kubva 1980 hapana chabuda munozviona mabasa ari kumhangara munozviona kumapurisa kuri kumhangara muri kuona muzvikoro muri kumhangara mukaenda kuzvipatara kuri kumhangara mukaenda kumigwagwa kuri kumhangara muhomwe mako muri kumhangara ganda rako riri kumhangara mhuri yako iri kumhangara wapinda here mukomana wapinda here mukomana saka yedu iyi ihondo pakati perima nechiedza uyo achimirira rima isu tichimirira chiedza uyo achimirira doom and fear isu tichimirira hope and the future isu taunganidza zvose zvinodikwa nao ndakamuona zvaakuita ari kufamba triple C yazodai triple C ko uri kusiyirei wako uyo wakagadzira ka wakagadzira mombe yako kaya mombe ikumire ka mombe yefuyo unoneserana inesu handi wakatowa unoda ukando opposition yaunoda ineka munobatsirana ikoko isu taita yelo yedu yelo yazoita wiki ungati tiri wiki takukwapaidza mapi-election takakukwapaidza kuma-MP takakukwapaidza kuma-kansela takakukwapaidza ipapa tiri kunokukwapaidza Notenda hapana vakomana asikana ndinotenda isu citizens movement. We are the answers to the problems of this nation. We are the solution to our challenges. We are that response you need to the worries and anxieties you have. We are the next government in this country. Whether vanoda kana havadi ndonza vachiti kwanza apinde akapinda mukomana ivhu riri
kuzorerwa. Akapinda mukomana makorokoza munocherwa zvinhu zvenyu. Relax. Ukaona munhu akuti haupinda ari kuziva kuti wapinda. Dzangova nharo ari kuziva kuti ndapinda. Wapinda ari mukomana? Wapinda ari mukomana? Isu tinozviziva. Chakatanga ndo chakachenjesa. 2018 tatakawina. Asi takaita mistake one. Tatakawina zvishoma. Kugona gudo kukohwa pakuru. Kugona gudo kurima pakuru. Nyika yedu ine tsoko munyaya dzema-elections. Enda wana tsoko munozandi wana wamikwira miti. Zvino kuvagona gore rinotoda kutema miti yose toona kuti vana tsoko munotambira papi. Haikona takasungana. Hakuna izvozvo vamwe vanobvunza kuti ko imi munombova nani? Tisu citizens movement. Our philosophy is citizens first. Our doctrine is citizens at the center. But isu tinonzwisisa kuti tinofamba nerutendo. Isu tiri vana vaJesu. Wendo rwuno tiri kurwa nezvisingajairiki. Tiri kukurova nepamabvi. Tiri kukurova neshoko. Tiri kukurova nemavhesi. Tiri kukurova nemusununguri wenyika nesimba rose. Saka Farao chero ukamira uchiti vana veZimbabwe havayambuki, toda kuyambuka nepauri ipapo ndo pane nzira yedu. Maitavasa. Asi mashidzi munenge mune morara ikona. Zvirore maoko. Ndandiri pazvichavane ndikati hatichambowani mumwe mufaro wakadai. Ndobva ndaenda kuBedbridge ndonowana kwakazara choka block. Tabvapo tikati zvaitwa neBedbridge hapana achadarika. Taenda paKadoma, wanei Kadoma, haisiri Kadoma yava Kadoma. Yakasimba zokusimba zviya. Takaenda muChegutu makazara stadium ndikati Mwari vatitira nyika. Pataenda manje kuUrungwe muKaroi. Iwe. Hapana wakasara mumba. Ndakaona vamwe mai vakasungira tauro vasina kana kupfeka blouse. Svika ndati president vangaenda ndisina kuvaona. Nyika yadirwa shuga. Ndikati mamai ndamunopfeka tino haiwa nyika inoda wakapfeka, nyika inoda wakapfeka. Zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Wapinda ari mukomana? Wapinda ari mukomana? Isu, our mission and our agenda is to change the country and transform it. We are change champions. We are transformers. We are people who are defending as champions of love, champions of peace, champions of justice, champions of prosperity, champions of love, champions of tolerance, champions of reconciliation, champions of restoration, champions of your food, champions of your jobs. Those are tiri kuukira izvozvo kwamuri. Ende tiri pano tichiziva kuti aiwa mukomana watinaye uyu nhasi ndaziva kuti anga ari kungai, asingazivi kuti kungai ndo kwatakabata manje. Ikoko ndandiri kuvulilima izalukazi vanenge vachiti umunwe pezulu kangene ujaha, umunwe pezulu. Nyika yese yatinhira nokuti yanzwa izwi rokuti chasungwa kudenga chasungwa nepapi. Chasungwa kudenga chasungwa nepapi. Saka ndakaona manje nenyaya yekuti tamumomotera munangapo wakuenda manje kumakotsi. Ndakaona nyaya yekubulawayo. Ndakaona kubulawayo aenda ikoko. Aenda kunoti ma MP edu 12 haabvumizi kukontesta.
Chinohero shoko Mnangagwa we. Nyika inoiwa ungange uri mutonge hausi mutungamiri. Hauiti zvaunoda nyika ndeya Mwari. Kana wati hausi kuda kuti 12 ivavo vapinde, wataura kuti wewe wanullify my elections. Kana wanullify my elections hausiwe president wenyika ino. Kurava kuti pa chigaro hapachina munhu, totoro anogara ipako ndiani. Ende tete akutotaura kuti my elections hacho kana maramba kutite zvema elections. Takuita transitional authority iwe haupo, ingakamira paside sarudzo dzevanhu. Vanhu vosarudza munhu waunoda, iwe haugoni kuramba wakamira ipapo. Akangoramba. Akaramba ma-MP 12. Ataura kuti hakuna ma-elections. Because it's a coup on the ballot. It's a vote of no confidence in the election. It's a vote of no confidence in ZEC. Iwo unozviziva Mnangagwa. Kubva anatsvangirana Mugabe aripo, vanhu vanoisa mapepa avo before 4. Asi anoprocess 1 to midnight. Midnight vanhu ndo pavanoanaudzwa. Wakuda kuti uise Mutuli anonzi Mutuli. Wakuda kuti umupinze through the back door because you know that you will not win Bulawayo. We will not accept that. We will have to have an election. We will have to have an election. Mnangagwa anoteerera. Anenge achiona muturo asi uturo hwatinahwo. Muno munyika kana tikati ho. Muno munyika tikati ho. Muno munyika tikati ho. Muno munyika tikati ho. Ana monopoly yokuva chaotic. Ana monopoly yokuva disorderly. Ana chaotic monopoly yokuda kuva spoil people and disperse our crowd. Tinouya nerugare. Ngatigadzirise nyika. Tiende kusarudzo. Zvanza zvinogezana. Zimbabwe ndi mai yedu. Mazamo maviri. Zanu imwe pane rimwe. Isu pane rimwe. Kana maramba matiuta kuti hamusina ma-elections. Nandichiona zvakaita kuna Kasukuwere. Unoda kuti Kasukuwere anorana ma-elections kupi? Do you want Kasukuwere to be a candidate in South Africa where he is not a resident? In the first place, why is Kasukuwere in South Africa? Why is Jonathan Moore in Kenya? I don't agree with them. But ndoziva kuti ane benzi ndiane rake. Hakuna munhu anoti kana ane mapenzi emusha wake chero akashata sei, ndichengeterewo kuMozambique, ndichengeterewo kuSouth Africa. Unovaka ingocheni munyika muno, kukanya hurangana movaka nyika pamwe chete. Saka haiwa isatiwirirani nyaya yakaitira Kasukuwere. Don't eliminate a candidate through the courts. Ane mvumo yekucontesta. Ene ngangizade Kasukuwere akangopinda. Ndoziva kuti pa number 1 maicheta mukoma. Pa number 2 hapana munhu. Pa number 3 hapana munhu. Pa number 4 Kasukuwere. Pa number 5 hapana munhu. Ndaizviziva kuti mimatora danho rokuti chero pakanzi hapana Mwari Mnangagwa havhoterwi. Handizve? Opinda here mukomana? Opinda here mukomana? Opinda here mukomana? So this rotten and broken politics zaMnangagwa zokuita bar other competitors are unacceptable. We should not allow a competitor to choose other competitors. You cannot abuse power to eliminate your competition. Iwe uri kuti Kasukuwere haiti, munhu asingatoiti kudarika Kasukuwere ndiwe. Saka haiwa takaudza timu yedu yemaloya. We know that is not a legal matter, it's a political matter. But nozati ari kuinda ari kuseri kwemakotsi. Ndiye anotuma vanhu kuti chienda muno. Takaona Chamisa achinyora tsamba. Hamuna kumuona? Achitoda kuinda kukoti. Tinozviziva chero muraini chaimo ukaona taita
vanhu vanetsana nenyaya yemugano. Akuti mwe munhu anetsana nemugano nomumwe anotanga alopa mbudzi kwaSabhuku nyaya isati yatongwa. Mandinzwa? Mandinzwa zvandataura ndi? Ike zvino tiri kuona kuti iwewe kutanga wati majaji edu unotanga yes vanofana kuva nepekugara. But wazviziva kuti vanoda pekugara ma-elections asvika. Saka unoda kuti tizoenda ikoko tichiti tiri kuenda kupi iwe uchitanga wada kukanganisa matare edzimhosva. He is destroying institutions. He is compromising the professionalism of our institutions. And we Zimbabweans, we must stand up for our rights when the time comes. Saka isusu haiwa zokuti uri ndiriani haisiri nyaya yemapato. In fact, munangagwa hadi kumzanu PF. Vanondifonera ma-MP acho kuti mudhara kuno kuturikisa bhora musango. Ndikati rora musango, sango racho ndini ndakamira ku. Kwanzi wanyanya mudhara, ndikati aita sei? Zvikanzi anodya nevana vake kupera. Ndikati koenda zvikanzi plus keno tiri kuona kuti ari kutoriwadha vamwe vanhu vasiri vekupati kwedu. Ndosaka akuita mapato anonzi fast because I believe in us. Atoisa desperate zokuti aenda kuvafundisi. Vafundisi ndevajesu iwo kuti vafundisi vo ED. Usapara mhosva, don't contest Jesus Christ. Usakombita naMwari hasi paballot. Mwari ari pamusoro pemunhu wese. Unorohwa neshamhu munangagwa waye. Vafundisi ndevamwari. Vafundisi ndevamwari. Iko ngada kuita election. Election yakuti ma billboards ndiwe weka uripo. ZBC ndiwe weka uripo. Kumadzishe ndiwe weka uripo. Muma police camp ndiwe weka uripo. Ma missing ndiwe weka uripo. Marali ndiwe weka uripo. Mazupuko ndiwe weka uripo. Unoda kuzvitani nyika ndekuti vanhu vanoshanda pamwe chete vachipanana mazano zvikomo zvidiki zvichipuwa mhute nemakomo makuru. Iwe munangagwa uri kakomo kadiki, tererawo makomo makuru ari kuno tikupe mazano kukanya hurangana famba pamwe chete hubatsirana zvupu zvinopanana machiyo majuru. Saka haiwa ndataura nyaya muchaona danho ratiri kutora. Hatisi kuzobvuma nyaya yoda kuchita hatiti herisa dzamutekweka. Haungatori 12 masits anofana kukondestwa. Ende takaona information yatinayo even mukanotarisa kwese kunana masvingo kuna nani vanhu vese vakazopedza kuita filing their papers. There's a difference between filing and the processing of the nominations. Akazoprocesswa after 4 but anga afiliwa before 4. And why ari kudaro amwe havasi kuziya munangagwa neZANU-PF havana kumbowina ma-elections kubva patakaita opposition munyika muno mubulawayo. Saka vava kubvuma vari kufunga kuti vanogona kunovhoterwa necourt wopinza ana mutuli vasina kukondeswa. Hatisi kuzobvuma zvakadaro. Munhu wese anofana kusarudzwa nemacitizens. Munowira nenere. Apa handisida kutaura zvese ka. But ndataura zvamanzwa handiti. Ticharonga. Tine mvumo yekuronga. Kana takanyarara hakusi kupenga. Kunyarara inyaya yekuti isuda rugare munyika muno. We have invested in peace. They have invested in violence. We have invested in hope. They have invested in doom. They have moved a step further. Vari kuti provoka. But hatidi kupinda provocation yavo. Toda kuti tivaudze gwara. As we prepare for the next government, we want munyika medu kuva stability. We want munyika medu kuva prosperity. We want munyika medu kuva peace.
We want munyika medu kuva ne tolerance. We want munyika medu kuti vanhu vabatane vaendese nyika mberi. Tigadzire mabasa, tikanike utano, tigadzire fundo, tigadzire mafactory, tiunze mari kune dzimwe nyika, titaure nemaporisa uye muno papinda mukomana ogadzira nyika. Munowira nazo ere? Now regarding taure ndichiti, what is our agenda? Agenda yedu ndeipi? Patiri kupinda. Ndakupinda takapinda. Ndinokumbirisa kuti mugadzire stadium nekurumiza iyi Rudhakai. Kuitira kuti patinoita macelebrations toitira mukati imomo. Ndaza kuti ine machallenges ainayo. Ngatigadzirei nokuti gore rino hazvikoni. 2023 ndo gore redu. Chikunomlenga. Chikunomlenga. Icho ndo chichaunza nyika ichi. Icho ndo chichaunza uchi ichi. Icho ndo chichaunza mabasa ichi. Icho ndo chichaunza mukana ichi. Icho ndo chichaunza dzidzo ichi. Icho ndo chichaunza munda ichi. Icho ndo chiri kuunza agriculture ichi. Icho ndo chiri kuunza rugare ichi. Tine 5 issues. Tichitoenda mberi tine 5 issues. Last tiri munomu. Mangwana takenda kuma Nikaland. Tapedza nyika yose. Ende tapedza inisa bishop basa rangu kufamba ndichingopa chirairo. Saka nhasi ndiri kumwisa chidyo mwana apa ndaona chadyiwa pamarondera. Tirore maoko nokugamuchira chidyo cheshanduko. Asi takamboita kapanapa. Naye vabiti patakamboita paya taimboona vanhu vakawanda kudai. Zvirore maoko apa mawanza manapa. Kunonzi kuzadza. Kunonzi kuita sei? Kunonzi kudi? Wazadza. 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 Bye bye ZANU-PF, bye bye. Bye bye Munangagwa, bye bye. Bye bye Namo, bye bye. Ndakanzwa kuti pandinoti bye bye anorwadziwa zvisingaiti. Ndikati haiwa kumukoma wangu kakutamba nemuswe wemukoma. Kumubhaibhisa hatina kuti ifa. Iwo vanoti pasi newe. Musauraya vanhu nyika yedu makuva. Munongoti bye bye kuitira kuti uri pako. Tinochinjana zvinhu zvedu. Vatungamiri makafana nemanapukeni anochinjwa mwana unga. Saka tiri kugadzirisa nyaya zvinhu zvingani? Zvinhu zvingani? Ndati zvinhu zvingani? Izvozvo 5 zvatiri kugadzira ndezvipi? Ndisati ndaenda kudonongodza one by one. Ndoda kuti muzive chokutanga tine philosophy yatiri kumhanya nayo. We want restoration. Kudzorera nyika paimbova. Kudzorera upenyu pawaimbova. Kudzorera dignity yedu paimbova. Kudzokera nyika yedu payanga iri bread basket paimbova. Restoration. Toda kudzorera udzamu hwehurumende. Toda kudzorera dignity yehurumende. Toda kudzorera respect yema-citizens. Kuti haurohwi kana uchida kudemonstrata. Muhurumende medu kana kudemonstrata kupa mabhiza nemapurisa nemabhoso. Uchienda kunoudza president zvausiri kufara nazo. Mutungamiri haasi mutongi mutungamiriri. Haasi shefu muranda wenyu. Restoration. No, number 1. We want to restore jobs. Hatingaiti nyika inoita kunge isina ukama. Vazhinji venyu muromo menyu hamusati mashanyirwa nenyama kwenguva yakareba. Vazhinji mukatosangana nenyama, nyama inoti tapinda mu strange territory. Nenyaya yekuoma kweupenyu. Toda kugadzira restoration tidzoke pakuva number 1 pataiva. Munowira napo eropo. Number 2. Inyaya yereconstruction. Agenda atinayo kubva patiri kupinda gore rino richinopera negore rinouya. Kugadzira reconstruct my buildings, reconstruct my bridge. Kwete zvamukoma wangu wokuti anogadzira bridge rokuti kana ngoro haikwani otoita official opening.
izo vakagadzira mabiriji anoonekwa ari tourist attraction, ari engineering excellence isati yakamboonekwa. Kwete zvamukoma wangu kuti anovhura mabhini, anovhura masupermarket, chero pangozi panovhurwa chiuno, ukaya mushedza kumba kwakanaya kuzokuvhurira kitchen. Reconstruction is going to be our key agenda. Infrastructure is a big investment area. Mari tinayo, mari iri muno, mukatarisa mari iri kuluzwa to illicit financial flows. Gold mafia makaona yakabuda kuita mbiri yokuba. Kunobuda banana ujezira pasi rose kuti kwaita mbavha dzine mukurumbira munyika yeZimbabwe. Vanhu vachiba nyika, vamwe vanobira nyika asi kune vanoba nyika. Uku kuba nyika kwavaitawo. Toda kuti papinde mukomana titange kita reconstruction. Goridhe roonekwa muzvipatara, goridhe roonekwa muzvikoro, goridhe roonekwa mumaroads, goridhe roonekwa pamafoni, goridhe roonekwa mumba mako, goridhe roonekwa muhurumende, goridhe roonekwa kumba kwako, goridhe roonekwa iwewe muupenyu hwako. Opindare mukomana. Number 3, toda kugadzirisa nyaya yokuchinja mamiriro ehurumende, transformation. Hatisungotaura change, toda kuita root and branch transformation. Kuchinja culture yematongerwo ehurumende, kuchinja mastructure ehurumende. Muhurumende medu muchaona zvatoda kuchinja. Zvunhu hazvingoitwi kuHarare. Toda kuti Marondera woye unofana kuva nemasenders anoita development uye kuno by devolution. You are the export gateway kuenda kuPeira. Ndimi mune farming community muno, toda kudzorera vana mashiko vanga vari muno, toita makambani anocreata mabasa muno. Farming yodzokera kuva a farming city. Kwenda kuti Marondera nanhasi ichiri municipality, it's still a town. It must be a city. But zvinoda planning. Mvura ndakanzwa kuti iri kunetsa muno Marondera. Inyaya planning and leadership. Ndo panoda transformation ipapo. Number 4, inyaya yakatikoshera yemodernization. Toda kuvandudza zvinhu, tiite fast track. Nyika yakasara kumashure. We need to modernize everything. Modernize our industries, modernize our communities, modernize our roads. Modernization is a critical function in hurumende. Last but not least, in reconciliation. There is too much hate and division in the country. Vanhu vanopatsana matongerwo enyika, vanhu vanopatsana kumachechi, vanhu vanopatsana kana kubhora, vanhu vanopatsana mudzimba. We want to be one people, one nation, one vision. Todzorera nyika pakuva pamwe chete. Now hatisvikeko kana mune mutungamiriri akaparara musoro. The leader must not divide people. Politics must not divide Zimbabweans. We want to unite people. Kana tapinda isusu veZANU-PF vanofana kudzidza patiri kuti hatisi kuzonetsana kana kuti kurova munhu. Kune vamwe vati mudhara chimbotipa 2 weeks zokupedzerana nevanhu. Haiwa, tapinda chenga wose manhanga hapana risina mhodzi. We are a government for everyone. We are a government for everyone. We are a government for everyone. We need a president for everyone. We need an MP for everyone. We need councillors for everyone. Kwete kuti nyika inotariswa kuti wabuda mubamani. Munyika medu ukaenda kumaprasu, vanhu vanopuwa munda on the basis yakuti une party card here. Ndandichiudzwa nemafarmers ari around, zvikanzi munoziva here Chamisa kuti kana usina party card haupuhwi munda. Ende vanga vakunyeba vanhu veZANU-PF vaChamisa vakapinda. Ende unoziva chinondinakidza, ukati vakapinda kureva kuti uri kutoona kuti vanopinda. Kwanza vakapinda vari kudzorera minda kuvarungu. Forget and relax. Handisi kuzobvuma nyaya yekuti ivhu iri an inch iende kune imwe nyika. Ari pavhu kana uri resettled farmer, iwe ndoda kuyazokupa title deed wakarara ipapo kuti usabviswa nematongerwo enyika. Kunyanya kuno kuMarondera, we want our farmers to have security of tenure. There has to be security of investment.
kwete kuti unogara wakachonjomara uchi ndinogona kubviswa nekuda kwokuti pati yanditorera munda. Munda ufana kutorerwa nepati Triple C, ZANU-PF or any other future party. Land belongs to Zimbabweans. Land is our heritage. Kana wapa vanhu ivhu, ZANU-PF has betrayed the liberation agenda. ZANU-PF has undermined our independence. They have deprived people of my title deeds. Nakuya kuzogadzira pavasina kugadzira kuti pawakagara o title deed ndiwe muridzi wapo. Gara uite chidzachopo nemadzinza ako. Haubviswi nepolitics, haubviswi neZANU-PF, haubviswi neTriple C. Unobviswa naMwari vachikuendesa kudenga pawakagara ipapa haupi. Opinda here mkomana? Opinda here mkomana? Togadzira reconciliation tobatana pamwechete. Vakaita kukura hundi toita truth and reconciliation. Nyika yodzokedzana. Bottom up, not for retribution, not for vindictiveness, but for restoration. Nyika yedu yofamba zvakanaka. Ndoenda kuma 5 critical issues. Number 1, we are going to be resolving a government. Toda government, a responsible government. A government inotya vanhu. Kwete hurumende yekuti muna minister of finance, nyika yedu haina mari. There is no currency yenyika. Muri kushandisa yakune dzimwe nyika. Minister ye unotoramba aripo, hakuda kutopuwa rimwe basa. Isu kana tapinda munhu asingagoni basa rowa pasi uende kumba. Popinda munhu anorowa basa, vanhu vopuwa mari, nyika yofamba zvakanaka. Government culture must change. But no pinda, we have said kuti kugadzirisa nyaya a lean and mean government. Hurumende diki, kwete hurumende yakakurisa. Yokuti unoisa ma ministries asiri accountable and responsible. We want to correct the size of government. Toda kugadzirisa kuti government isakurisa. Ndozati mabiyanga ari ku parliament ku senate. Nekunana parliament vachagumbuka. But hatigoni kuita bloated parliament, bloated senate. Mabasa kana mchiada aenda ku industry kwete ku politics. Ku politics hakucreate mabasa. Tofana kuita mabasa mu industry. Kwete kukudza parliament, kukudza cabinet. We want a lean and mean government. Iri responsible, iri accountable, inokwanisa kuuya kwamuri chideliver the goods inofana kudeliverwa. Tiripo toda kudhila ne corruption. Makaona kuti corruption hove noora kubva nokumusoro. Ege zvino mukatarisa corruption hombe pane ya gold mafia. Pana ambassador akanzi akaita corruption. Instead yekuti adhiliwe naye atopromotwa. Ndakaona apo rimwe basa. Muhurumende medu majera asi kuzovhurirwa vanasikala vanenge vasina mhosva. Muhurumende medu hatisi kuzosunga vanhu vanenge vasina mhosva. Muhurumende medu munhu wese anenge aba mari yenyika anoziva kwaanoenda. And the corruption is not going to be tolerated. Corruption we are not going to tolerate. Zero tolerance to corruption. Opinare mkomana? Opinare mkomana? So nyaya yehurumende inoda kugadziriswa. But kuigadzirisa tichagadzirisa pama elections. Under a new government hakuna zokunoenda mtsetse kudzinyoresa as a voter. Registration yema voters inoitwa electronic registration. Upon attaining the age of majority, you are automatically on the citizen roll, on the voters roll. Ma diasporans vari ku diaspora 5 million. Vanofana ngachivhota, vanofana kubvumidzwa kuvhota. Patinopinda munhu anovhota ari kuEurope, tetine zeki Europe, tetine zeki Australia, tetine zeki German. Kuitira kuti vanhu vavhotere ikoko nemajenzi avo. There cannot be taxation without representation. Look at the diaspora support yatinowana muno. We need to give the diaspora vote. Government must be corrected. Patinopinda chimwe chinhu chatinoda kugadzira. Marondera oye. Toda kubvisa nyaya yehurumende nepolitics mukusarudzwa kwemadzishe. Madzishe ngaasarudzwe nekugadzwa nemadzinza, kwete nepati kana nehurumende. Ushe hunogadzwa nevogokote nemutorwa. Munowirana poerapo. Ike zvino vanhu vari kunogadzwa ushe vamwe vasingakodzeri. Toda kuti zvigadzirwe izvozvo accountable traditional leadership. Inenge ichivandudzwa ichishanda nehurumende zvakanaka zvichifamba zvichienda mberi. Ndo agenda yedu yatoda kugadzira. Mapurisa hasi ebato, masoja hasi ebato,
masoja ndiye munhu wese ndenyika. Our soldiers, our police officers, patiri kupinda musanyeberwa kunzi muri kubviswa basa. Chamuri kutoitirwa patiri kupinda tiri kupai chimiro. Uniform iyo inenge yakurema nokuti inenge yane simba. Uri mupurisa unonyaza kuti handisi ndakubata, unenge uri mupurisa ane chimiro, kwete zvamakaitwa zvopinda ndakubata. The dignity of our police services, the dignity of our prison services, our security services. Ami edu wane chimiro, zvinhu zvedu zvofamba zvakanaka. That's agenda number 1. Agenda number 2 is to make Zimbabwe great again. Toda kuti nyika yedu idzokere kuita number 1. Chokutanga chatoda kuva number 1 pachiri, kuita number 1 pane zvinobatika nezvinooneka, kwete kuita number 1 panyaya inflation, number 1 pa corruption, number 1 pa violence, number 1 pa rigged elections, number 1 pa kutadza. Toda kuva number 1 made in Zimbabwe. We must make my products muno mu Zimbabwe. We must be able to produce from this country. We must be able to have a country no producer for other countries. Beyond that, we must be able to also have my brands are global. Look at Coca-Cola. I was reading Banab. Coca-Cola owns over $30 million to America and 1 million visitors. Coca-Cola in Atlanta. What more? Econet. Econet is number 2 company after Coca-Cola on the African continent. I think in about 33 my branches. Our own strive masiwa agoni kugara muno nekuda hamugariki mune zvikara zvinorova vanhu mune mumi. Toda kuti adzoke muno. We celebrate our own. Toti Econet is a global ambassador yebrand redu internationally. Nyika yeenda mberi. Restoring our country is number 1. Yes, number 1. Yes, number 1. Yes, number 1. Zimbabwe must be number 1. Even kupora. Hatingangoiti nguva nenguva. Tinati chimba kuti nyama yekugocha baya isiri kubaiwa. Toda kuti timu yedu ive number 1 yebhora, number 1 ku cricket, number 1 ku tennis, number 1 ku basketball, number 1 in sports. We must be known as a sporting nation. But it starts with the leadership, investor ma sports. Sports is about investment. Making Zimbabwe number 1. Making Zimbabwe number 1. And the number 1 yacho. Tulakita number 1 pakuwa a country in the strongest currency in the whole world. You know it guys time up na 1979 1980. Tolakudzokera pakuti teta ne mari ne simba. Veku South Africa tomboitawo jana rokuti vauye kuzotsvaga mabasa muno. Na isusu teta pinda mabasa tese, pakanzi hapana basa, pakanzi hapana munhu, pakanzi hapana basa, hapana munhu. Vekunze kwenyika vambouyavo rava jana redu, not to be a refugee giving country but a refugee receiving country. Toonekwawo tichigamuchira ma-asylum seekers. Nyika yedu yatapira, nyika yedu yadirwa shuga, nyika yedu yane upfumi hunonaka. Munowiriranapo here? Making Zimbabwe number 1. Our blueprint and our plan number 3 in our economy. Apa upfumi apa takapedza kudhara. Isu hatisuzeta nyika yekuti munongofamba ikeno muri kunzi retinal stabilizer. Mira muone vari kutangozama kungosesekedza kuti ma-election aitwa, vari kufunga kuti vanobuda manje havabudi. Dei kuri kunzi zvisingaitiki zvinoitika kuti vanobuda. Pavanongopedza kunzi vapinda panoti mutserendende wecurrency. Why? Because pane zvavari kuita kungosesekedza kuti vapinde muma-elections. But pamunoti pinza isu hakuna RTGS ichashandiswa munyika muno. Toshandisa US dollar muhomwe. Toshandisa US dollar so that there is certainty, there is consistency, there is predictability, there is policy consistency. Toshandisa US dollar until takwanisa kudzokera utive nemari yedu yomunyika muno, tagadzirisa rule of law, tagadzirisa property rights, tagadzirisa confidence, tagadzirisa ma-policies edu, tagadzirisa even manufacturing ne production, tagadzirisa ease of doing business, tagadzirisa security of investment. Tadaro takuti vakune dzimwe nyika uyai muinveste nyika yende mberi. Opindare mkomana? Opindare mkomana? Economy.
paeconomy tsinga dzinoda kugadziriswa infrastructure, magetsi, mvura. Hatingaiti nyika yekuti unoti kana uida kubata network unotanga waita mapiramidi kupinda mumuti kuti ndibate network. Kana kuinda mugoma unoda kubata network. Patiri kupinda takambozviita pa inclusive. Takakuudzai kuti toda kukuroya nemasim card. Hamuna kuaona ere masim card huko? But baba yanga rubatanidzwa wanga uri muchato wedhongi nebere. Kuzoti taakuchata isu toga mabhiza anodhonza. Yakuti taakufambisa dzinodhonza dzose. We want to fix nyaya the Internet of Things. Munhu unofana kugugula pafoni pako network isina kuinda. Hapana achinja wana kuroora pana. Ma network ari kuenda musani madikwa. Utanga zvepatwa. Toda kugadzirisa ipapo hurumende igadzire upenyu hwenyu, infrastructure, ma systems e communication, ma systems e mvura, ma systems e ma transport networks. Toenda mberi. Indiri kutoona vanhu vanenge vafamba nendege. Kuna dzimwe nyika vanhu vanofamba nendege. Naye wenda uzizera kuti kana uri muEurope muya unongotora kubva from one city to another nendege. Kubva pano kuenda Chipinge ndege 30 minutes wava muChipinge. Wakutoti unotamba here andingaambiyawo. But zvinokonzerwa nehurumende zvaimbovapo izvi. We want to restore progress. We want to restore development. Give us the chance. Open here mkomana. Open here mkomana. Saka vedue. Tauya kutokumira kuti mutibatsire kuti pavhoti. Toda vote tigadzire nyaya economy yenyika. Toda vote tigadzire infrastructure yenyika. Toda kugadzira nyaya yemadhidzi. Toda kugadzira nyaya yeagriculture. Isu hatingopi minda chete. Toda agrarian reform. Toisa precision agriculture. Toenda kumaruzeva uko hakuchadi kurimwa nemombe. Isa tractor pe village. Vanhu varimewo nematractor. Usati hauna mari nokuti kana yekukambena unayo, yetractor unayo. Usati hauna mari nokuti kana uchikwanisa kutenga dzehurumende, yevanhu unayo. Isu hatizoise mari kupolitics, sesa mari kudevelopment. Opinda here mkomana? Opinda here mkomana? Anyway, social is number 4. Nyaya education is going to be our key deliverable. Kutanga kubva kukindergarten kuECD. Toda kugadzira kuECD kuti kunake, but chikuru chatoda kugadzira kudzorera the dignity of our education. Todzorera teacher mbiri yanga anayo. Todzorera teacher kuti atambire mari nehudzamu. Togadzirawo kuti mwana kubva grade 1 kusvika 7 hurumende bata ibasa free primary education. Asi kune nyaya yecurriculum, nyaya yemakala. Kutanga musi wa 24 hakuchina makala munyika, hurumende yachinja. Oenda here makala. Oenda here makala. Oenda here makala. Kuenda kwemakala ndokuenda kwemkomo wangu Mnangagwa. Touza hurumende ichayo mkomana. Opinda here mkomana. Tiri ipapo pa education. Toda kuti mbereki wauya wopinda kubva pa form 1 kuenda pa form 6. Wotenga waka uniform nokutoda kuti vana vasifukidzire urombo husaonekwa nekusiyana kwemhuri zvisaonekwa, saka vana vanofana kunge vane uniform. Asi patinongoti form 6 toti chiti pamwana akuenda kuuniversity unomupa loan negrant ratozati uchabhadhara industry zvine zvakubhadhara. Wapinda here mkomana? Wapinda here mkomana? South Africa vanhu havabhadhari exam fees. Chimbadzo kubira vabereki mari. Hurumende yenyu kana yapinda, no exam fee for grade 7, no exam fee for form 4, no exam fee for form 6. Hakuna izvozvo, mari iyoyo isaikumba muite zvimwe. Imimi munoti chiko. Ndakanzwa mumwe munhu achitaura. Kwanzi vaChamisa. Chero vanhu vakati Chamisa wareva nhema. Hatina basa nazvo.
takaita munhu anoreva nema 43 years saka takumbodawo a new liar. Ndikati I'm not a new liar. But kureva kuti vanhu vari kuti toda kutimbopowa a new dispensation, not a new deception. Vanhu vamboonawo kuti kuseri kwako ni kunei. Kana mari dzamai varupi ndai kuseri kwamai varupi. Mumboonawo kuti kana mukachinja usavi pana 23 August nyika inoita sei. Chinjai usavi mumbosiya machandisi dzamai nyama. Samson nyama inonaka inotapura yoga. Murukunovhota here Marondera? Murukunovhotera shanduko nemukomana ndimboona nezvigunwe. Timboona nezvigunwe. Zvigunwe zveshanduko izvo. Icho. Asi zviroere maoko Marondera. I thank you. Tiri ipapo. Toda kugadzirisawo kuma-university. Malecturer apuwe mari neudzamu. Ngaitarisa masalaries ari kupuwa malecturer. Anoita kuti tiuraye our intellectual powers. Toda kudzorera malecturer ave competitively paid sezviri kupuwa kune dzimwe nyika. Malecturer ave neudzamu. Asi kana musina hurumende ine musoro hamumboiti malecturer ane musoro. Kana musina hurumende ine musoro hamuiti varimi vane musoro. Toda kugadzirisa ipapo kuti tidzorere remuneration yakanaka yemalecturer. Just like we are going to fix nyaya farmers the fair return for their crops dzavanenge vatengesa. Ndandiri kugokwe chikanzi vachamisa tiri kuwana 35 cents per kg. This time bowana $1 per kg, $200 per barrel. But ke zvino taakubatirirwa ende hatibhadharwi mari yedu, tinobhadharwa nemabhaye sipo kana kubhadharwa negrocery. Izvozvo ndikati mirai mukomana apinde, unorohwa nemufaro, mbovha yemufaro uye kumba kwako, urohwe nebudiriro, urohwe nema-US dollar, nyika yende mberi, muende kunogadzira upenyu, muende kunogadzira utano. Remuneration and fair return for investment and hard work. Ikano mukatarisa vanhu vanomeka mari munyika muno matsotsi ndo anenge ari kumberi, ende ndo anenge ari pasaji pamudhara wauya uyu. Ndakati mudhara iwewo shamwari dzako dzinokuratidza kuti uri chii. Kana une shamwari dzakarurama kuratidza kuti munhu wakadii. Mandizwa ndichataura zvakawanda. Kuutano toda kugadzirisa nyaya yeutano. Muno munyika zvipatara zviri muchipatara. Chipatara chinorwara muZimbabwe. Toda kugadzira kuti vamwe muchati tagadzira hospitals to a 5-star status. Munhu anenge achinyembedzera kurwara kuti amunoona kuhospital. Chipatara chagadzirwa. Taisa investment muhealth medu. Vanhu vasingacharapi kunze kwenyika vakurapwa muno. Tainvesta mumacancer machines. Tainvesta musupport radiotherapy. Tainvesta mumaternity hospitals edu nesupport munyika medu muno kuti zvinhu zvedu zvifambe. Munowira nayo agenda yedu iyo. Wapindara mkomana? Ndouya panyaya yokupedzisira a citizen government, social welfare. Hakuna musha usina mudhara kana kuti chembere. Hakuna musha usina gogo kana sekuru. Toda kuchengeta chembere dzedu, toda kuchengeta welfare system inosupporta wese ari 65 years and above. Apart from kukupa pension yako yakakodzera, tichitarisa zvakaitwa neSmith report, vakabirwa mapension vadzorerwe tivape dignity. Toda kuti wese 65 and above health youya kwauri. 65 and above haupinde kunobhadhara chunhu, kune zvirwere zvemazera. Toda kuti urapwewo mahara nokuti wakashandira nyika, wakavaka nyika. Yopedzisa nchiti takuenda kusarudzo musi wa23 handizve? Maready here for the election? Maready here for the election? Tinowina here apa? Tinowina here apa? Takuda kunopedza nyaya asi kuti tiwine tofana kuwina zvine mutsindo. Ndakukumbira Marondera kuti munhu wese ngaabude neuwandu hwake, toenda kunovhota zvine mutsindo. Muri kubuda here Marondera?
Asi hatikuda Marondera chete. Kuno kutiri kuda kuti tihwine kwese kwese. Beyond Marondera toda kumboti for the first time uya pano kosi toda kurova muZumba maramba pfungwa imomo toda kunodhegemura zano muZumba endekeno tiri kumhanya. Munomuona here kosi? Munomuona here kosi? Ndiro gamba redu iri riri kumira kuZumba maramba pfungwe. Anonzi Konono. Konono wauza kuti kuri kumira seko kuZumba. Ndisingapedzi nguva president nokutendai. Ndakamirira uZumba zvichibatana nepfungwe. Chanyanyonetsa ndechekuti vari kushandisa masabhuku. Masabhuku ndo wakubira, ndo yakushandiswa naED Mnangagwa. Wendo uno wakachinja, hawachashandisa maoveterian. But ndiri kuti kumasabhuku aripo, mirai kuvhundutsira vanhu. Zvapera. Notenda muno tina MP wedu. Muno tina MP wedu watakasarudza Gaston Mateo yapano. Opinare mkomana. Opinare mkomana. Ndakanzwa kuti kuno. Yes. Is why ZANU-PF. Do you know a defeated and a losing player plays foul? Mukatarisa maitire ZANU-PF vabane sukure vana Ellen vari kuma elections vanokudza ya vakazama pavanogona po kuda kuita gerrymandering kuchinja maboundary tikatiri kukuona maoneko vakada kuchinja. Do you know up to date we have had 106 rallies banned by ZANU-PF. Zema campaigns 106 of our rallies have been banned. Vanofunga kuti tinodzokera kumashure manje rwendo rwuno takataura kuti tinopedzerana zviri zvose nakatsande nemvura nemumvura garwe ngaridzokere mumvura. But pane akazotamba manje vakaenda kuno engineer vakaona tasunga one ndonza vamwana itaura kwanzi strategic ambiguity haishandi yakashanda. Vaida kuti tinge tine double candidates in 210 constituencies. Why vari kudaro? Because ZANU idofo vanoziva kuti havagoni kukunda number 1. Saka zvavanoita kuinda kunovhuna penzera yenumber 1 kuti tifanane. Ndozvavakaita muno. I don't care who you are. Kana tasarudza candidate yemusangano yabva kuma-citizen ndiye candidate anosarudzwa iye. Takaita process kuno ndobva mati paiye Gaston akabva muprocess yamakaita kunandizve ndiye candidate wedu wese anouya achiti independent ngaasiyane nekushandisa malogo nekushandisa picture nekushandisa zita rapresident apota. Zvakarongwa neZANU. NdaZANU inozati haiwine muno Marondera muno. ZANU haiwine kuBulawayo. ZANU haiwine kuHarare. ZANU haiwine kuMasvingo. Ende vadaro ndokubva vati tavakunesa madouble candidates. Do you know munhu akabhadharira vanhu vese akaita madouble candidates? First. Do you know munhu akaenda kunosainira nokufoja masignature vanhu vese akaita madouble candidates? First. Do you know kuti first ndiani? Iboka rakarongwa naMnangagwa aona kuti hana rutsigiro muhurumende, hana rutsigiro kupati kwake, akushandisa inonzi Forever Fools of Zimbabwe. Ndoyo ari kushandisa achida kukanganisa vanhu vese. Marondera musabvuma zvinhu zvakaitwa izvozvo. Votera MP watakauya naye wakabva kwamuri. Munomuvotera Mateo?
Nemakansela edu. Ene ndakataura kuti MP, I've seen you have done a good job. Wasarudzwa nevanhu MP hazirevi missing person. Zvinoreva member of parliament. MP ngaagare muvanhu. Ngaanzwe kuvanhu. Ngaadzoke kuvanhu. Ngaaremekedze vanhu. Ngaauye nevanhu nguva dzose. Muri kuzvinzwa here? Saka ndinoda kutenda Caston. Shaduko Zimbabwe! Shaduko Zimbabwe! Chamisa woye! Chamisa woye! Marondera Central woye! Marondera Central woye! President, ndakukutendai nekuya muno Marondera. Muno mune 38,102 registered voters. We are promising you, President, we are going to work hard. Kuti musi wa 23 August, tichakupai more than 30,000 votes muno Marondera Central. Thank you very much. Thank you, President. Muno Marondera Central, amuna kumbotinyadzisa. Makagara muchitigonera. Nokutendai muri kutipa ere vote pana president apo. Muri kutipa ere vote pana MP apo. Muri kutipa ere vote pana kansela apo. Pama kansela ndakanzwa kuti kune vamwe vakaita futi musikanzwa vachishanda neZANU PF. Endai munovhotera makansela edu ari patriple C muchaona. We are going to announce publicly, province by province, area by area, kuti wedu ndiningi, sarura wako kadeadeya nendoro chena. So tukuya kwa muri tokupai. Tine mama MP ananzo haripani. Muno mashisi hauya kuti hanzwa kuti president vari muno Marondera. Vari padhuze pano muno kuna kuya nekurumiza. Mungada kuwaona here kana kutamukwezera nguva. Ma-MP edu muri kuwaona here. Dokumbira ma-MP musapedza nguva. Unongotaura zita constituents kuitira kuti Marondera ione kuti yakutwa negweni wepamusoro. Our honorable members of parliament vachapinda muparliament manje. Quick. Valentine's Zinumwe, Weta South. Mapfumo Katsaya, Weta North. Wazata! Nyika yose! Thomas Moze, Ruwa Central. Chamisa Steven, Gorman South. Shaduko Zimbabwe! Shaduko Zimbabwe! Chamisa imunchu. Opinare msikana? Ye gawa mzimai wedu we maita seko kuno. Sita? Chamisa imunchu wa Goromonzi North. Endo tiri kutora from ZANU PF. Bosi asipute babai. Tiri kuvimbisa president. Kuti pasti term. Mugoromonzi North. Tiri kutora city. Thank you. Ndasikazizi kuti na MP akangwara kuda mugoromonzi kana ndimo unoinda pabvute iwe une one cream yakadai unovhota here. Notenda. God bless you. Chamisa oye! Chamisa oye! Caston Mateu oye! Caston Mateu oye! Mashita yenyu Kennedy Nyabinde Mrewa North constituents. Paradzai mututa Mudzi North constituents. Muzaidi zvejambanja inenge yakangochila. Chamisa oye! Chamisa oye! Chimunhu chiratidzo Maramba Pfungwe constituents.
mukoma naye akasimba zvekurevesa. Ndakaenda kumaramba pfungwe akakombwa nevanhu veZANU-PF akataura kuti ini ndiri weyelo ndiri pachigunwe. Vakapedzisira vakuitawo chigunwe vakomana veZANU. Chimunhu Chamisa oye! Chamisa oye! Maja tatenda mudzi West. Kizito Shwarara Marondera iti. Chinemunesi Goromonzi West oye! Chamisa oye! Marondera oye! Willard Madzimba Muto Seke constituency. Punungwe Emmanuel Chigomba West. Chamisa oye! Mudzi South oye! Tichafa nyambo Mudzi South. Kuna minister anonzi Mona Chikomba East. Nguva yake yapera muchengeti Chinembiri Chikomba East ari kudonha 23 August. Leslie Mukurajija Murewa West. Magwenzi Edington Marondera West Chamisa oye! Oye oye! Ndakaenda kwaMagwenzi vanenge vachirongera musangano mumakwenzi. Vakasimba vakomana vangati murore maoko Magwenzi. Thank you very much. Maona aka kuti timu yenyu yakakwana. Mazviona timu yakakwanaka. Muno Marondera tine makanzela edu. Tamu yedu yati perei. Saka ndakumbira kuti makanzela edu angouya pano. Mungoaona tichaintroduce one by one. Our time is running out. Toda kuti pedzise basa. Vanhu vafambe vadzokere mudzimba. Vanoronga urongwa hwepamusoro. Marondera Central, uya kuno makanzela, uya pano. Ipapa pamakanzela pane dzimwe dzatoda kuti timbogadzirisa. Nyaya dzokuti makanzela takutumai monoita zvisina musoro. Izvozvo hatisi kuzvida. Ndandiudzwa nemaresidents kuti makanzela mangu anoita musikanzwa. Hadzoki kuvanhu. Anobva anyangarika. Zvakadaro izvozvo ngazvinyangarike. Itai vanhu vevanhu. Makanzela Chamisa oye! Chengetai Murova, Councillor Ward 1. Chamisa oye! Dominic Matangira Ward 7 Marondera Central. Mo Maradza Ward 2 Marondera Central. Bonvesta Gwirei Ward 3 Marondera Central. Chausungwena Ward 4 Marondera Central. Forget Gosho Marondera Central Ward 5. Thompson Magalua Ward 10 Marondera Central. Gresham Mponda Ward 9 Marondera Central. Adonya Karombo Ward 8 Marondera Central. Councillor Manyama. Chumba Ward 12 Marondera Central. Zamba Sifas Ward 6 Marondera Central. The only chief in town, Size Vilela Amfumu Ward 11. Abija Chakanyuka Ward 22 Marondera East. Marondera oye! Marondera ndeye chinoronga basa. Machista ndeye chinoronga basa. Tochaira pana president. Toda kunzwa kuti maresults panoverengwa kuti mukomana owana 80%, Munangagwa 5%, Munangagwa katutu, mukomana zidutu. Muri kutivhotera here Marondera oye! Basa yedu, togadzira utano hwedu, togadzira dzidzo dzedu, togadzira mari yedu, togadzira hurumende yedu, togadzira upfumi hwedu. Handei tonovhota 23 touya nenyika. Nyika youya opinda mabasa. Opinda ramkomana. Maita basa.
bless you. Thank you very much. Thank you very much. Tinotenda president wedu kana uchingori munhu weshanduko haufambi before prayer, anofamba izanu, wese ari kufamba izanu. Munhu weshanduko haufambi before prayer. Please mungomudaka Chamisa hoye, Marondera Central hoye. Tinotenda president wedu vamfundisi wedu vyekuno mutemuna mato. Tinotenda ma-MP edu ose ari pano kusanganisira na mai Budha Masara. Tinotendai Chamisa hoye, Chamisa hoye. Mufundisi yakuno mberi muna mate Roma chama mufundisi wedu yanawate mufundisi wedu muna mate. Hallelujah. DJ, thank you. Hallelujah. Pamberi nekusimudzira nyika. Toda kukotamisa uso dzedu tinamata. Hallelujah. Tichitenda basa ranga riripo. Hallelujah. Hallelujah. Ndinotenda panguva dzino. Thank you Abba Father, thank you Abba God. Baba ndinotenda basa ranga riri pano. Baba zvataurwa zvese Mwari tungamirirai murimi Mwari. Nekuti ndimi Mwari Ishe munotisimudzira. Nekuti ndimi Baba munosimuka murimi Mwari. Nekuti makasimudza Mwari madzimambo enyu Mwari. Madzimambo enyu Mwari matarirai Baba. Ndinotaura panguva dzino simudzirai Baba varanda venyu vari kubva pano vachifamba vatungomirirai nezita raJesu. I thank you Abba Father. I thank you God. Mazita mweya mutsvene, mazita Baba. Amen and amen. Thank you. Rama Zimbabwean. Tinotenda DJ. Welcome Shonga. We have another stage. Welcome Shonga. We have a stage. Welcome Shonga. We have a stage. Roll DJ.